changamire. Muno mudare renyu ramakokande apanyaya murashi zesimakuru yai yakaita mudare swa 20 July 2025 nyaya kwenyu sei kuri kugara pamusha pangu imi wakandirapa Ketika nasional, sudah bertawaran, ada cikan dia, tahu coba, tahu ini. Uyiga tongwa itinzi ulai aikana kulambana n'umukazi w'indyangasa amakuru ararira akaba yizwa chake mari kulambana Ndio kama Kata aina kusuda pamoja kwa jamii. Kama ndugu zaidi. inogona mbonzi imbonzi shani so imbonzi de toibata wema waini right pamusoro ichangani tungoi Roma 13 mshort ngozi yarambo yetu Mudzimai manja akandiramba vandiramba kudaro saka ichingirwa dzamazviti vakanga vari mumushamamo mari dare yekuti vachafuta kubvisa futi kuti vakwanise kubva pamusha pangu achani mushandi wangu saka sabhuku vangu vari vakaka musha stendi yacho tine vanhu vaviri right amai pamushana baba baba vatiri vakadzi vai kumukadzi mukuru takatadza kugarisana ndobva tazotsvaga imwe stendi ine takazokuvana sabhuku pataurana saba ndobva takazovaka ndobva taisa zita remwana festibon yedu mukomana ndiani zita pastendi apa ivo vane yavo yavanozi zita ravo riri kumukadzi mukuru stendi mushando wenyu here ama takautenga tese right ine namuchada baba ini ndinomuda takasena tonyarara kudzwa tipei mukana tirove amai murikuda muri moyo ende muti baba zvanda ndakamboronga zviyayo tiite musha tinzwe itaishimana Bilal. Ampun terluka. Mana? Kita kan beli dua puluh tu bapak mesti buat. Ayo, sudah aja tu. Baki saya apa-apa. Baba mawana here vaitwanama saka musha uri pasi apa
amai vari kubuda pamberi pachangamire chaipo vatutaridza kuti aiwa mambo uyu ndo wangu muri kuti kudini zvirikuzvika zvisingazivi kuti chazogara sekare chataita kare kacho here akawaka zvindiramba kwasvika. Izvezvi ndazva zvanzi mune madzimai vaviri. Panguva ine madzimai vaviri vamuinavo mukurarama muinavo wese. Paikaita nevatongi vaviri ndakanga watadza kugarisana kuvafundi vandachaona sabhuku kuvakira akazovaka neava zvinoreva kuti ava ndo vadiki here akati vakuru ndo vadiki vakuru vari kustendi kwavo ava vari kustendi kwavo kureva kuti imimi panguva ino muri kuti makaenda kwaamai guru muchienda kwaamai nini here zvakamira sei apa sanhasi mawiri amaita kusangana mudare muno pakamira sei apa apana achinoenda kwaamai guru kuti akakandirama anga akakuramba manunguva ngani mimi muri kwaamai guru ava vari vega ubva palasti dare racho ramunga ndinotaurwa ndakaichiwa amai guru baba uchibva pano munogara kurere nekurere muchasepana muchasekumashoko handi vakadzi vanozivana Eh. uchibva panapa munoenda naamai kumba munotora hembe muti ndameninati ava ndovakuru muti awe takunoenda kwaamai handii hembe dzimwe dzinogara uku handii uko dzimwe dzinosara dzimo nezvinoitiwo nhasi chaimunorara ku chakachaya ndinoti ndamukadzi konde manzo baba asimbisa vazukuru ndinoona kuti baba anoita matwins anorwira zvakana saka baba isipimwachi ngavadimbe pakati handiti ada inyaya yenini ndimakazvida mutodhonza nhati amai batai mukubaba kuti handiti kuti asi zvaanga achiita ngaachisiyawo aa wetu mabhubeze ngaachisiya zvatawana changamire mazvinji kazhinji munhu anogona kutadza asi anotendeuka vatendeuka baba moenda mugadzirisi tawana mai kana pano dambudziko zvinofambirwa kana zviri zvokuti kudhakwa aiwa unoda kurinyita zvatawana changamire vataura kuti imimi hazvitimati murume murume changamire vati batai murume muende naye saka nenguva iyo inei batai rwoko baba muti ateti handemba togara tese amai guru variko uku muchienda uku muchienda mazvinzwa baba yakaikezveshandisa tozvichineta sei mani zvagadziriswa zvakare zvezvamwari amai batai murume Baba